Zviri sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzikudisa kutaura kwandiri kuti kudai nyaya yekutanga ndeyamadhamu bhosi vaita muclepback wanakidza vanhu vazhinji kuti madhamu bhosi vadzosera munhu kuti vanga vachiita advert sekuziva kuvanhu vazhinji vedu zvinhu zvekuita zvepaindaneti izvika zvinouya nemiseredzero. Unogona kutukwa, unogona kusikwa, unogona kuzvondwa, zvakawanda zvinoitika paindaneti. Unogona kungobudawo wakunzi zvakati. Asi kune mufanzi waenda kundokomenda azvina kushata. Mafanzi can comment, they are free to do so, but I always say this, mafanzi nyangu achikomenda dzimwe nguva mazovati chika havazonyatsa kufunga kuti uyu munhu watiri kukomenda chambulo chambasho kudaiwo so uri kuhwawo sei panguva ino. Havazvifungi izvizvo ndozvandakanotisa. Saka I'm not saying everyone is a big disclaimer. Kune munhu waenda akachinokomenda kati aiwazve, why are you standing next to the competitor of the competitions of the other companies? I'm thinking, how though? Kana munhu achimaketa unofanira kumaketa sei product yachona? I have no idea. Kuda manager wati ndiye munomira ipapo, kuda ndo zvavafunga kuti aiwa I think kuti advert yedu ibude zvakanaka tofanira ndomira apa tofanira so but ambosi ndokuindawo kuti why are you also standing against the competitor? Why munhu kwakunotsvaga picture yake wakamira akapfeka jujeti rake reblue panext nemota yacho yeblue. So kuti wanga ari pamuchato here hatizi kuti wanga ari pai, kuti ndizoti wanga ari papati here pamwe yemafriends, I have no idea. Asi wanga wane blue dress versus blue car. So ndo chaakutenderera manje ichi chichitenderera manje. People, I give up, I surrender in this world. They started saying kuti nekuti ndimadhamu yekera dai vangu ari kinimai yekera dai izvi zvakutonzi vane pamuromo vane violence vanita sei now izvizvi ndo chaakutenderera but muri kusapota muteza kuti why are people competing and competitions and comparisons in such a way? Muona manje, because at the end of the day muklepo wasvitswa zvikanzi nani well done. Vamwe nda kuti ndamanje kunotsvaka kuti comment yaiswa apa yaintepi, zvikanzi comment hakuchina nowhere to be found. The comment virtually disappeared. Ndo zvaitika ipapo kuti zvina kushata zvakangonaka zvese izvizvo. Kusaka kuti wabvisa wacho ndiye kunzi jujeti rako rakafanana nenguo wakapfeka here pamwe wakatokwawo muna 2012. How do you know? I don't know. Asi hawadzosera nechematsenga nzoko chaicho. Saka zvakanani mushinyanyawo kudherera well done madhamu bhosi nekudzoserawo, nekuti vanhu vanoda kudherera zvisingamboiti. Havambofunga kuti munhu yeye pamwe paapedza kushanda basa iri uri kuhwa sei. Saka ungodaiwoka kungoti hanzi takuita sei takuwanzira, that's it, nothing else. I'm like, okay, who am I to judge? I don't know. Tochibvapo toinda zvakare pane nhau yamura vakabudiswa chinzi aiwa kune a certain company yadi yakavapa mota yakadzi even if zvikanzi basa rapera asi mota icharamba iri yako. That certain company yacho inenge unoita zona bosi bususu handokuti vatanga kunyepa. I'm thinking, how do they know? Mina I don't know. At the end of the day kuda zvazobuda mberi kuti vari kunyepa, but advert yatorova pasi. I think manje maybe many people they miss that point yekuti maybe it's a kind of like a method of advertising. At the end of the day matoona matotaura matotrendisa matita say munhu chi wataita basa mwana. At the end of the day this is me thinking, I don't know. Saka yes vanhu vangata mubhulu vangata mubhasha vangaita sei, but munhu anenge atora tichibva ipapo toti zvakare muri vakazobuda vachipa maadvice kune vanhu vanoda kuti akumbomupa kumbopashe kana kuti kurarama naiyoyi vamwe vanoti mabasa emusana. Saka vamwe vati no, mabasa emusana haasi evanhu vose. Vamwe vakati well said, zvishandirei kwete kuda kungojaira kungoti takamirira vana dzidzi kuti vadii vauye oro else kuti iwe une profession. Mune mune profession yake akapuwa naJehovha Musingedenga, which is very true. Nekuti zvakada tokurama kune mumwe munhu unotarenda rekutengesa mabhanana. Indikada unotengesa mabhanana ndokunongota loss. Kune munhu unotarendera kutengesa matomatisi pamwe kana matengesa ndokunoita loss. Kune munhu unotarendera kutengesa bhero kune kana matengesa ndokunoita loss. I don't know. Kune munhu une tarenda rekumanya. Mina I cannot run. When I think of me running in the track, I see myself as this last failure of this world. Kune vanhu vangona mutambo wemaoko kutorova zvibhakira chaizvo zvamwari chaiko munhu unotopinda mukati meground otorova munhu dhudhuza otohwina belt. Munhu utotanga kuita marace and race
nemabheuti nemaoko nekutovarovana vanhu kutorovana zvibhakira paindaneti kwakutohwina. Ndikazvifunga kuti ndokwanisa kuzvita izvi zvichiona kuti aiwa iroro department harisi rangu, it's a lie, it's not my department. Saka ndo zvangu kanyanya kufunga kubata apa. Tikaenda kokubika wo ina ntombo indiko because andikwanisa kubika kwacho zvokutonzi hanzi kune cooking competition ndototi tucha ndichindepi ndindosvodedza vanhu ndichingopisa mafuta zvisingazwana zvono direction indepi muona manje. Saka ndofunga ndo zvavaida kuzama kuti asei kudzisa vanhu kuti aiwa kunyanya iroro department remisana harisi vanhu vese. Kuna mwana wekuti zvimiro zvavo vakangoti pfe ka1 kudai so munhu wese kadoriwesa unotanga kumanyira kumunhu yenge tondino mwana manje. Vamwe vakatanga kuti nice words, nice what vanhu vazhinji vanga vachisapota that teaching. Saka ndozvezvimwe zvinhu izvezvo zvandakaona mumastreets. Ndichakubata zvakare pachikamizvotevera zviri sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzikudetsa kutaura kwandikuta kudai nyaya yekutanga ndeyamadzamu bhosi vaita muklepobek wanakidza vanhu vazhinji kuti madhamu bhosi vadzosera munhu kuti vanga vachiita advert. Sekuziva kwavanhu vazhinji vedu zvinhu zvekuti zvepaindaneti izvika zvinouya nemiseredzero. Unogona kutukwa, unogona kusikwa, unogona kuzvondwa, zvakawanda zvinoitika paindaneti. Unogona kungobudawo wakunzi zvakati. Asi kune mufanzi waenda kundokomenda azvina kushata. Mafanzi can comment, they are free to do so, but I always say this, mafanzi nyangu achikomenda dzimwe nguva mazovati chika havazonyatsa kufunga kuti uyu munhu watiri kukomenda chambulo chambasho kudai so uri kuhwawo sei panguva ino. Havazvifungi izvezvo ndozvandakanotisa. Saka I'm not saying everyone is a big disclaimer. Kune munhu waenda akachinokomenda akati aiwa, why are you standing next to the competitor of the competitions of the other companies? I'm thinking, how though? Kana munhu achimaketa unofanira kumaketa sei product yacho? I have no idea. Kuda manager wati ndiye munomira ipapo, kuda ndo zvavafunga kuti aiwa I think kuti advert yedu ibude zvakanaka tofanira ndomira apa tofanira ita so but ambosi ndokuindawo kuti why are you also standing against the competitor? Why munhu kwakunotsvaga picture yake wakamira akapfeka jujeti rake reblue panext nemota yacho yeblue. So kuti wanga ari pamuchato here hatizi kuti wanga ari pai, kuti ndizoti wanga ari papati here pamwe yemafriends, I have no idea. Asi wanga wane blue dress versus blue car. So ndo chaakutenderera manje ichi chichitenderera manje. People, I give up, I surrender in this world. They started saying nekuti ndimadhamu yekera dai vanga vari kini mai yekera dai izvi zvakutonzi vari pamuromo vane violence vanita sei now izvizvi ndo chaakutenderera but muri kusapota muteza kuti why are people competing and competitions and comparisons in such a way? Muona manje, because at the end of the day muklepo wasvitswa zvikanzi nani well done. Vamwe ndokuti ndamanje kunotsvaka kuti komenti yaiswa pa yaintepi zvanzi komenti hakuchina nowhere to be found. The comment virtually disappeared. Ndo zvaitika ipapo kuti zvina kushata zvakangonaka zvese izvezvo kusakasa kuti wabvisa wachoni ndiye kunzi jujeti rako rakafanana nenguo wakapfeka here pamwe wakatokwawo muna 2012. How do you know? I don't know. Asi wadzosera nechematsenganzoko chaicho. Saka zvakanano aiwa mushinyanyawo kudherera well done madhamu bosi nekudzoserawo nekuti vanhu vanoda kudherera zvisingamboiti. Havambofunga kuti munhu pamwe paapedza kushanda basa riri uri kuhwa sei twaringodaiwoka kungoti hanzi takuita sei takuwanzira, that's it, nothing else. I'm like okay, who am I to judge? I don't know. Tochibvapo toinda zvakare pane nhau yamurava vakabudiswa chinzi aiwa kune a certain company yadi yakavapa mota yakadzi even if chikanzi basa rapera asi mota icharamba iri yako. That certain company yacho inenge ndatazona bosi bususu handokuti vatanga kunyepa. I'm thinking, how do they know? Mina I don't know. At the end of the day kuda zvazobuda mberi kuti vari kunyepa, but advert yatorova pasi. I think manje maybe many people they miss that point yekuti maybe it's a kind of like a method of advertising. At the end of the day matoona matotaura matotrendisa matita say munhu chi wataita basa mwana. At the end of the day this is me thinking, I don't know. Saka yes vanhu vangata mubhulu vangata mubhasha vangaita sei but munhu anenge atora tichibva ipapo toti zvakare murava akazobuda vachipa maadvice
kune vanhu vanoda kuti akumbomupa gumbupashe kana kuti kurarama naiyoyi vamwe vanoti mipi mabasa emusana. Saka vangati no, mabasa emusana haasi evanhu vose. Vamwe vakati well said, zvishandirei kwete kuda kungojaira kungoti takamirira vana dzidzi kuti vadii vauye, oro else kuti iwe une profession, mune profession yake akapuwa naJehovha Musingedenga, which is very true. Nekuti zvekada tokurarama kune mumwe munhu unotarenda rekutengesa mabhanana. Indikada unotengesa mabhanana ndokunongota loss. Kune munhu unotarenda rekutengesa matomatisi, pamwe ndikanomatengesa ndokunoita loss. Kune munhu unotarendera kutengesa bhero, kune ndikanomatengesa ndokunoita loss. I don't know. Kune munhu une tarenda rekumanya. Mina I cannot run. When I think of me running in the track, I see myself as this last failure of this world. Kune vanhu vanogona mutambo wemaoko kutorova zvibhakira chaizvo zvamwari chaiko munhu unotopinda mukati meground otorova munhu dhudhuza otohwina belt. Munhu utotanga kuita marace and race nemabheuti nemaoko nekuti varovana vanhu kutorovana zvibhakira paindaneti kwakutohwina. Ndikazvifunga kuti ndokwanisa kuchitaira izvi zvichiona kuti aiwa iro department harisi rangu, it's a lie, it's not my department. Saka ndo zvanganyanya kufunga kubata apa. Tikaenda kokubika, ina ntombo indiko because handikwanisi kubika kwacho zvokutonzi hanzi kune cooking competition. Ndototi tucha ndichindepi ndindosvodedza vanhu ndichingopisa mafuta zvisingazikwana zvino direction nendepi maona manje. Saka ndofunga ndozvavaida kuzama kuti sei kudzisana kukati aiwa kunyanya iroro department remisanere harisi vanhu vese. Kuna vamwe wekuti zvimiro zvavo vakangoti pfe ka1 kudai so munhu wese kadoriwesa notanga kumanyira kumunhu yenga. Tundino manje vamwe vakatanga kuti nice words, nice what vanhu vazhinji vanga vachisapota that teaching. Saka ndozvezvimwe zvinhu izvezvo zvandakaona mumastreets. Ndichakubata zvakare pasvikamizoteverera.